Hi, hello, mkutaura na Juice, masikati, Juice, cut enough, or scat enough mod masikati. Ndayazokudza ine zvemadreams. Kana ukarota, ukaona uchirota murume wako adzoka, mvura ichiboila iri mupoto yealuminium, zvinoreva kuti pane progress pamarriage yako, because kuvepo hwemurume wako mumba kumadreams unotaridza kuti relationship yako iri kuprogressa, kunyange iri boyfriend. And then kozoita mvura inorepresenta what do you call that, purification, kureva kuti icleansing, kureva kuti zvese zvanga zvakaipa zvawashwa away, zvimwe zvasiyiwa kumashure, and then muri kubudirira muchienda kumberi. Manga muchida kutenga mota asi mari isiri kukwana, musi kuziva kuti chii chiri kuitika. Of course maproblems anenge achiuya here and there. Zvindizvo zvinoreva kuti zvinhu zvese zvasukwa uye makutanga panyowani. So what you need to do, munenge muchinamata pamwe chete, monamata nezvedream iyoyo, then mopedza moti mazvita henyu Mwari mandiratidza nzira, uye mazvita henyu Mwari nezvamandiitira. Thank you, bye.